Tsikidza pane dzimwe andika kuna imwe njengokudzo inobhururuka tsikidzi kakurume pana mama mione munoziva inenge yatiza saka tsikidzi inotenge satanism waridza kuti mwana rire pakakwirira isusu vakuru tongoti hatingodhakwai haunzwe kurumwa nekuti unenge wakadhakwa mwana pamubhedha ipapo wamuisa futi mumwe mubhedha kuti asarumwa mavara ngembada zanetsa dzitori panze nepanze dziri kufamba pasana nevanhu so ite tsikidzi mama tokwanza wada tingopinda memunhu unogara izvezvi munosumuka mapundo ese azara kunokuti munega muzodi. Tiri kusangana zvakare paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe tinokukurudzirai kuti muite subscribe kuti muve muri imwe chete neDestiny TV. Pachishona panotaurwa ipo vamwe vanoti mugoti unopiwa unyerere umwovha ati ayewaka mwana asingacheme anofira mubereko. Zvakaita vagari vekuno kumbare kunyanya kumatererini flats avo vakaziya kuti tikaramba takangonyarara tinofira mubereko. Kuchema kwavakaita pamusoro pedambudziko retsikidzi dziri kuno kumaflats kwaita kuti nhasi uno veCity of Harare vauye vazobatsirana navo pamwe chete nemavolunteers kuti vave vanospreya mumaflats aya. Tataurawo vakomana vechidiki vativo vanga vakutoteedzana nedzinhamo kana kuenda norara kumabhawa nekuda kwekuti tsikidzi dzinoruma zvokuti unoshaya mufaro. Tototsvaga kune nhamo pamwe pacho kune nhamo iri kupi isusu hatizvoni zvokupinda mabhawa but takutoenda kubhawa mazuva ano noda kwekuti tsikidzi kupinda mavana 6 zvetengedza vhurirwa dziruma kwese kumusana uko hamuzodi mama tokwanisa kukupe kana 1 hour chete chete amanhero ngoti mboraro zvakunogwemene mumbonzwawo muri kuda kuti ndiye ndizvionere. Okay, ngatiti handira kuzvionera hangu iwe wakazviona baba vatano vati zvakuita kunge dzesatanism tsikidzi dzacho dzakakura sei dzakanyatsoita sei tsikidzi pane dzimwe andika kuna imwe njengokudzo inobhururuka tsikidzi kakurume pana mama mione munoziva inenge yatiza saka tsikidzi inotenge satanism munzwa ite tsikidzi mama tokwanza wada tingopinda memunhu unogara izvezvi munosumuka mapundo ese azara kunokuti munega muzodi tonyada vaenza unoziva kuti ropa iri nyowani iri ropa iri harisiri nyowani. Kuna vamwe madzaira sei tikunyanya kubata madzags kuno kuti zvoni zotsikidzi saka ndoda pari tokutora madzags kuti sande murumwa tingorara tingofenda ndo zvatava kutsvaga. Okay, taona vamwe tikuona vamwe vechikuru vapfekedzwa zvimapurasitiki zvinovadzivirira vachienda kunospray. Sei mimi vechidiki musiri kumhanya-mhanyawo kuti zomusana wakavhurika soka munoona hura mavara ngembada zanetsa mavara ngembada zanetsa dzanyanya dzikidzi. Okay, takanzwa chichemo chekuti kune tsikidzi nhasi unovauya kuzospreya. Chii chamuda kutaura pamusoro pekuti kuchema kwamakaita imimi nhasi uno pane action iri kuitika? Hatina kuti vasiye. Chekutanga ndechekuti kune vabatsirana kuti vazospreya kunogaya vatenda zvekuti but isusu tokumbura kuti pakuspreya apa ngatisajambei dzimwe dzimba because tsikidzi takaspreya mupa 1 dzinobudawo mudzoenda umu. Tsikidzi haife inofenda mama yozomuka time eni kana yamuka ndopaneka kuruma mukanda mabhomba tokanda mabhomba abano zvara 1000 kana ngadiki dai shani mapetezo nekukura kwayo kuti zvara 1000 but kana ngadiki kako kundura kanoisa mwemsi hakuna chicho manya netsikidzi toti tsuro nomanya patsikidzi nomanya tsikidzi akakurume panapa ngochoka daiswa wamione saka tsikidzi fanika kunyanya kwatakwenda kunonopisa uko aiwa wozi murima mato hey
kunoyezesa murima ndomukonzeresa murima saka nerima laiti tinenge tichitiza mama musadaro. Tataura zvakare neumwe mugari wekunoko ati vanotenda kuti vanhu havauya kuzospreya, asi zvakakosha kuti vasangouraya chete tsikidzi idzi, nokuda kuti tsikidzi dzikafa dzinosiya mazai. Dai vateverera mumashure ivo vanga vachava vachiti pakashandiswa parafini inokwanisa kuti iuraye mazai, nekuti zai rimwe chete rinobudisa tsikidzi dzakawanda dzinotosvika kana kuzviuru. Chandoda kutaura inini chekutanga, ndoda kutenda nezvamatiitira kwekuzospreya tsikidzi. Tatambudzwa netsikidzi kwete zvekunyika. Hameno kuti mweya tsvina tikumwiwa neropa tichaziva, asi mushonga wamatigira uyu unouraya tsikidzi hombe, mazai hafi. Mazai anouraya neparafini. Handiti muri kuona, asi tsikidzi dzikaspreya dzinofa zveshuwa, asi mazai aya anosiya akaitwa netsikidzi aya, mushonga uyu wapera akaputika, tsikidzi hadzisi kupera. Ndo problem. Ndosati tikaspreya handiti dzinongoramba dzichingouya. Mumashure mumaitombospray tsikidzi. Takazoona panobva chikonzero. Tinospreya tsikidzi dzofa dzinenge dzasiya dzakanda mazai kudhara. Mazai aya anozoputika mushonga uyu wapera. Tsikidzi 1 inozvara 1000 inobva yafa iri 1. Mazai aputike nhasi kana mangwana. Akazoputika mumba hamufambike hamugarike, vana hachaziva, otowaridza kuti mwana rire pakakwirira. Isusu vakuru tongoti hatingodhakwai haunzwe kurumwa nekuti unenge wakadhakwa. Mwana pamubhedha ipapo muisa futi mumwe mubhedha kuti asarumwa. Mumba hamusi kupindika zvekumhanya wabereki. Please tibatsire iwo. Mazai ndoda kuurayiwa kuti tsikidzi dzinongokandira iri 1 asi inozozvara 1000 yobva yafa. 1000 wevaye ndo vanozoshungurudza vachienda mumabathroom machii apa mukuti sprayera mumba tinotenda, asi kunze uku mukaenda mukanopamira apa mupazembere panza mune matori nemuzukuru pasaidhi dzitori panze nepanze maiwe dziri kufamba kupesana nevanhu. So mumba umu ndizvozvo zvopera, dzinongodzoka dziri mumadziro. Maflati acho arikuda kuspreya panze nemukati nemudenga mheno watefu kwesa kumanu marara. Tsikidzi dziriko kweseko, saka mudzimba hamunana dziri. Nguva yakuzoshanya kutsvaga ropa dzobuda. Hatina ropa munyama isu, tapera netsikidzi. Vanhu vari kuzi vari kudonha vari kufa, chazova tikuyamwiwa ropa here kana kuti tikuita sei? Tibatsirewo wedu we. Mazai tsvagirai mushonga unouraya mazai. Mazai ndo ari kuti ishungurudze. Mazai anenge akawanda kudarika tsikidzi 1. Tataura nevagari vekunoku avo vati tsikidzi idzi dzimwe vari kuona kunge dziri kukonzerwa zvakanyanya nekuda kwemabhero, nekuti mabhero aya anobva kwakasiyana siyana obva aunzwa achichengetwa mumaflats imomo. Ndo zvimwe zvavari kufungidzira kuti zviri kuunza tsikidzi idzodzi. Tiri kushungurudzika zvekuti mukati medzimba dzatiri kugara idzi zvinezvi tiri kuona zviri kungoitwa zvimakurokurumu. Unoona zvimabhero zvichibva kuMozambique, pazvinovhurwa ipapo unotoona nyaya yetsikidzi yatanga. Plus dzimba dzatiri kugara dzacho idzodzo unoona pamwe munogara vanhu 15, ugoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Ende plus matoilet acho paunonoti gaindi wache unotoona dziri kunanaira futi nemumatoilet imomo zvichida kuti dzechibva mumazviklokurum imomo munenge mine zvinhu zvine zvabva kunana Mozambique kunana Tanzania zvinoskovhurirwa imomo. Saka isati chikumbiro kuti dai zvichiita patsvagwa nzvimbo yekuti zvimaklokurum zvinonovhurirwa kure, isusu tovanawo kugara zvakanaka. Muri kureva mimi dambudziko ramuinaro kuno kumbare nderetsikidzi. Nderetsikidzi. Saka muri kufunga kuti dziri kuuya nekuda kwekuti munogara vanhu vakutwa maklokurum. Ndizvozvo mwanangu. Mataura eminye yemaklokurum. Mabhero aya ndo anozotengwa futi neveruzhinji vachienda kumalokesheni akasiyana siyana. Zvichireverwa kuti mukutoti mimi vamwe vanhu vanotenga mabhero vatori panjodzi dzekuti vachaita kurana netsikidzi kunyanya dzimba dzavo. Ndizvozvo mwanangu. Vachatotakurana nadzo nekuti isusu uri kuti mwana chaiye ari kuchikoro
urutonzwa achidadira nhongo achitsikidzi. Saka zvichireva kuti mabhere iwayo vamwe vanhu varutopinda munjodzi zvechokwadi. Saka chitati chitokumbirawo kuti ngapaitwe nzvimbo yekuti iyi ndo inovhurirwa mabhero. Kana pachitanga asprayiwa mabhero aya, osprayiwawo veruzhinji vozoya votenga zvavo, asi zvinenge zvagadziriswa. Dambudziko iri iye zvinomura 2025 rakatanga rini? Chii chazosvika kuti vanhu vabva vanyatsoridza mhere yakadai soiyi? Tane 2 years. Munhu aingoita jema wadya arimo achingoti nhai ko zviri pano. Kusvikira isu takazopindirawo tikati asikana ngatiti spray mu-A mese, mangwana mu-B mese. Vamwe vanobva vatisa hatina mari yekuti tispray. Ndokuzoona kuti pakazoyawo veZBC ndobva tavaudzawo dambudziko redu kuti iwi takuvara. Muyena ari kuti akauya anobudawo asisaoneke, pedzisira watomuendesa kuchipatara arumwa zvekurumwa zviye. Sei muri kuti vaenzi asi idzo tsikidzi nevagari vagara vari pavo zvanga zvaakujairika here, asi anenge atanga kuuya musoro zvinova zvanyanya? Nokuti umwe unotonzwa achiti ndandirumwa, asi unonzwa mwana wake achiti ndiri kurumwa. Muenzi akangoya chete ndofunga dzenzi akudaro panyowani iri rinenge rajaira kudhara, chingoziva kuti uyu ndewedu tinongomurumawo. Asi muyeni anokwara izvozvi nhamo yatati nayo iyi. Pane vanhu vakabva kuna madombosha vakupi vakapedzisira varara panze vachiti mumba umu hamusi kuita netsikidzi, zvichireva kuti tsikidzi dzechitoda vaeni vanenge vauya, ende vanodzitakura futi vaenda nadzo kupi kudzimba kwavo. Nhasi uno tiri kuona pana vanhu vakapfeka zvichena uye vakatakura zvinhu kumusana vari kuspraya. Chii chamunoda kutaura nezviri kuitika nhasi kuti kuchema kwenyu kuya kunenge kwanzwika? Aiwa, ndiri kutenda zvechokwadi, nekuti zvechokwadi kuchema kwatakaita hakuna kumboita 2 days. Taona zvechokwadi hurumende yakanzwisisa ikati vanhu vari kuchema vanhu vedu, regai tinovabatsira. Aiwa, ndiri kutenda zvekutenda zviye. Nezvimwe zvandandasiya mwanangu ndezvemarara akungorasirwa pese pese. Ndofunga kana mukatarisa apa, kansela wedu aimbotakurisa mazuva ekutanga patakamuvhotera isusu, asi zvinezvi akungosiyawo zvakadaro. Honye chaidzo dzona dzichipinda mudzimba, unozoona vana vedu vachitotambira papi ipapo, utoona umwe mwana honye inotori mubhutsu mutenesi make. Kwozoti suweji chaiyo haisi kugadzirwa. Matoilets imo hamuna kumira zvakanaka zvokuti dai mamuine nguva taiti handei munoona. Tinotozomira isu tega veresident kuti aiwa uyai timbokirina tega, tokirina. Tiri kukumbira chokwadi kuti mararayo titakurirwawo kaviri pasvondo, nokuti ndo zvimwe zviri kuti afekta futi mudzimba umu. Dambudziko ratiri kusangana naro magariro atakaita dzinoita overcrowd. Zvimwe zvacho zvikuti netsa ndezvekuti matoilet edu like kumatererini ku4 and 5 matoilet maurinary meme makaiswa concrete yakatovhara urinary, ende matoilet iyayo vanhu vekumusika vanenge vachida kuuya kuzoshandisa isu toedza kukiya, but vana vakakinura vakiye. Vanhu vakutoenda makadbox vachipinda mumatoilet. Matoilet aobloka because mukada kuona mamwe matoilet acho akatobloka mamwe masides. Takutoshandisa 1 because mune 2 machemba. 1 yakatobloka yakatovharwa, imwe 1 ndo yakushanda. Saka vanotokirina teitovaomesera imwe nguva. Nokuti zvine zvichiitika hatizivi kuti chii chiri kuitika, vanhu vanobva kumusika vazhinji. Chichemo chenyu chamuda kupa kuhurumende kana kuti kukanzuru, imi mukutaura zvematoilet, chii chamunofunga chinofanira kuitwa imi panhau yematoilet yacho iyayo? Matoilet vanofanira kuona kuti dai zvanhu zvikwanisika vai expanda, kutopaza aripo votombo expanda.
but kupaza kwacho kwakutonetsa nokuti hapana nguva vanhu vanenge vachienda kumatoilet then zvakuda pane alternative yekuti vanhu vanenge vachienda nokuti kana mukaona dzimba dzedu nemadhura dziri kuita hazvikodzeri tikutorarama nenyasha. Tambotaura nemukuru wezveutano Dr. Chonzi vati ivo tsikidzi dzimwe dzacho dzinokurudzirwa nekuda kwetsvina kuti vanhu vanenge vasingawache vanhu vanenge vase nderipi dambudziko riri kubva ranyanyoita kuti kunyange tsvina yacho irambe iri munzvimbo dzinogara vanhu? Chimwe chakakonzeresa kuti tsikidzi dziwande mabhero ndo mamwe akauya netsikidzi. Kusina mabhero kwanga kusina tsikidzi, but pakangotanga zvemabhero tsikidzi dzakawanda. Saka hatitomboziva kuti zviri kukonzerwa mabhero here kana kuti vanhu vakutoyo zvambotaurwa naamai kuti satanism. Saida is one of the things because iropa kari kumwiwa. Muri kufunga kuti tsikidzi ndedzesatanism dziri kunwa ropa? Ega hatinombobva tazviona kukura kwedu dziri kunyanyonwa ropa zvakadii tagati tinoziva kuti tsikidzi dzinonwa ropa saka idzi dzasiyanei netsikidzi dzataga tichiziva? Havai vana vamuri kuonava itori nyasha dzaMwari, inyasha vamwe vanhu varikutadza kurara kunorarama bhawa nenyaya yetsikidzi rozi makarara hamurarike mudzimbo hamurarike unoedza kusipira zvanhu chitotaurwa zvinhu zvokutotika alternative iparafini kuti mushonga ngaumwaiwe parafini yomwaiwa futi. Asi vauya ava mavaudza here nyaya yeparafini iyoyo kuti iuraye mazai? Izvozvo ndo zvatauda kuti tione dhokta wacho kuti tiedze kutaura nawo kuti dhokta paakuda parafini kuita kuti mushonga unomwaiwa but parafini iri kuda yotevera kuita kuti iuraye mazai. Chinofana kuuraya mazai idzi dzeropa idza tatindeva tokunyanyotirwadza zvechiwa tsikidzi dzinoruma zvokuti kunoita hwanawa uchikwenya zvetsikidzi taita chichemo but tine chimwe chichemo chokunyanyotinetsa chedzimba dzedu dzine chikwereti chimwe chokuti hauchipedzi woti kuteerera imba woti zvese zvokutinetsa zvimwe zvai zvokuti tikuchatitoita sei nazvezvo tsikidzi dziri kuruma zvechiwa zvokuti unoita hwanawa uchikwenya kana kurara hatisi kurara ukasipira imba mako dzotizira mune dzimwe dzimba. Tataura naDr. Chonzi director wehealth kuCity of Harare vauya vati ivo tsikidzi dzinoramba dzichiwanda nekuda kweraramiro iri kuita vanhu vakawandisa uye pakanga pasina utano zvinoita kuti tsikidzi dzinge dziripo. Takanzwa kuchema kwavo hazvina kungotangira pavhidhiyo yatakaona kansela wavo akatombouya mufull council akataura kuti kwaita tsikidzi kuMbare uko. Zvino mabatirwo etsikidzi anosiyana nokungoti hamungangoenda munospreya, munofanira kutoengeja community yacho nekuti kuti muspray munofanira kupinda mudzimba dzavo, kuti muspray vanofanira kuburitsa zvinhu zvavo kuti ivo vazoyanikawo magumbezi avo nehembe dzavo. Saka paiva nenidhi yekuti tishande tese necommunity. Saka patakazonzwa kuti community yataura yega kuti uyai mutibatsire takabva tafara chaizvo nokuti zvakatipa mukana wekuti tinyatsoita tiengage. Saka kuuya kwataita kuno hongu ichokwadi muno tsikidzi dzakawanda zvekuti patambotora apa dzatinadzo dzakatozara kakasha dzatatorawo one mubhedha nemasofa zvichireva kuti mese mumaflats zvawanda hazvisiri mumatererini chete zvakumatapi flats zvakumagaba flats tichagarika zvichienda futi nechekupi nechekuMbare. Saka kuuya kwataita kuti tauya kuti tizopedza tsikidzi idzodzo pane mushonga unospreyiwa kuti tsikidzi dzife asi tsikidzi dzacho dzakangwara mukangospreya mushonga uya dzinohwanda pasi pakati pemapuranga pasi pemibhedha pasi pemasherufu. Saka mukangospreya zvinhu zvirimo munodzisiya pamwe dzinobuda mumba mamuri kuspreya zoenda munext door. Pamunopedza kuspreya dzakawanda munext door mushonga paunoperawo simba zodzoka. Saka it has to be kana matanga munofanira kupedza
saka muri kuona kuti tikatanga block iri seblock 1 iri tinoda kubuda unosvika rapera rese toenda next block but hatibve kuno kusvika tapedza maflats ese tobuda topinda mumain Mbare tosvika kunational toenda kuworld 4 ukoko kwese kune maflats tinofanira kunge tichita tichipinda tiri vecity health asi hurumende yapindirawo tine vekuministry of health vamuri kuona vatinavava even national coordinator wevector control tinaye panapa saka hurumende iri kutibatsira mishonga imwe yakutobva kumashonaland east nezvimwe zvekushandisa so this is now a concerted effort by all people from kuhealth yemunyika haiwinike hondo iyi kana tisina vagari vemuno vanofanira kunge vachitori nesu saka muri kuona vamwe vatiri kudzidzisa ava vari kupfeka mavolunteer eimomo tiri kushanda nemavolunteer seblock 1 kuti vanhu gari vemublock 1 ndo vatodzidzisa vospraya vobudisa zvinhu zvavo vospraya nzvimbo yavo vobudisa zvimwe panze vozozvidzorera toenda block 2 toshanda nevamwe futi vatinotraina saka then be able kusustain operation kuti kana tichinge taona kuti hakuna kupera tinongodzoka totora mavolunteer aye tovapa futi zvekupfeka hazvisi bhadharo wekunzi munhu achabhadhariswa kusprayero izvi because this is now a big problem yatori nenational status tikuda kuti tikwanise kuti munhu wese asprayerwe saka tikabhadharisa vamwe havabhadhari toda kuti pese paspray hatidi kuti tospray muno tosiya apa tospraya dzinoramba achidzoka hatihwine hondo yacho saka ndo situation yatiri iko zvino zita rangu ndinonzi Stella Muusha musakanganwe kuita subscribe.